Right, magara udaro tabu buradari. Seta buradari wewe mugadzira kuya vauya kuzvichemo takavadzora. Right, tabu buradari. Kati buradari. Kakari. Não foi isso. Chama isso para o buco. Já no buco. Você vai ver um buco. É isso lá. Momento. Aí ó. Sawali. Mumbai kan? Ana, zakaenda zese. Imwe yakaenda kunobhadhara kwaambuya. Imwe yacho yakaenda dzese dzakaenda kumba kwavo. Isa mumbeti. Ari pamberi. Ari paimba. Pane asi pamba here. Amai. Pane mama asi pamba here. Isa pamba. Acheke. Mwana wani. Studio nanga abude panze. Mwana wani. Amfuta kudzidziswa. Ngasainisekula. Website. Aya abuda ipanze mwana. Seka amuzotoka naye. Ndizo rabe. Uda mangani? Aiwa taureka. Uda mangani chama? Kama blankets ndimwe chita rakatinga tisema Chererei. Kama blankets tine rimwe chete ratikatenga. Mamwe 4 vakauya vakandwana ndina. Alright, kasima mamuri. Mamu didonzerana kumbesi. Andiyozwe. Mamu donzerana. Isai 5. Nero ukatenga ramukawedzera ukazweni lakira wasawa. 5 kuda mangani pa 5. Vape 2 ava vape 3. Aisinyai vanhu varambana. Isi hatitsemure munda. Arambo aenda kumba kwaamai vake. Zviri simple. Pamunda apa hatitombo hapana kana munhu akutombo nditarise zvenyu munhu nemunhu waamai vake. Zvigubhu 8 4 amaya 4 buckets 8. Unoadiko nashamai. Ndiyasimo. Mpe 1 asara mbodzi. Ipe amai yawe. Mapoto 4. Anoda 1 chete mapoto ndaadzimai yawe pachatomupira. Mapoto pa mudzimai. Ese. Anocheka magaba. Gate 1. Time Chibage 4 tons. Atiri kuramba 4 tons dzakanga dzaenda. Vakadzora kuti mabhegi mangani. Atiri kuverenga zvakachikwa kudhara. Nyaya itafamba nayo kwenguva yakareba. Chibage naame 4 tons mutara dzakaenda dzedze.
Mamusikona kuti muramba munyangadza nyaya iyi. Chitudzai mabhegi pane mangani. Aipedza. Pane mangani mabhegi. Apa isina chibage. Beans ziribe yame. Apa isina. Apa isina. Sunflower mchina. Amsisina. Beans bag is already. Andi. Fertilizer 2 bags. Fertilizer mnai. Turai. Kama. Ciao. Vabhegi ravari kutaura bhegi rekukwasha vadairi Endesawo. Endesawo. Ciao. Sapere. Tabua. Amai chinonzi kuramba. Naye mzukuru wangu pasimpindu. Kana mwana wako aramba oendasi. Saka unotora ombochengeta. Ndombochengeta kana unkwasha mukadzi wani. Akidzoka futi kunoda. Dunyaya dzokera kwa mai wenyu. Tapedza. Vana igaro zivana. Auya muise kai. Mwana akarwara anomhanya kuna amai amhanya kuna baba. Okwaya mhanya kuna baba. Pane zvikusiri kunazoitika zvakanaka. Ndizvo. Anomhanya kunani? Saka iwo kubvunza kuti vana kuda kuti chii? Kuda kuvaiswa mwana. So ada kudzidziswa masvikiro anoita vana vacho. Chama makaramba nanditi. Amuna kuramba na bros pane chia. Imimi vari chete. Mwana uri kunapera unompasa chikafu chacho. Iye zvino zvinganasi ndiro chinoti zvinoitika vana vako. Unosvika wakasungunuka ndayakuzona vana vangu. Handiti eni nguva nenonoza mwana akarwara adzimai vane kutariswa pa mwana di arwara. Ati simple. Mune chemera ame? Hamuna chemo? Haiwa garai zvenyu zvakasununguka, chengetai vana venyu. Kasendai kupi? Chengeta vana kupa neyangu. Paresa chengeta vana kainodzoka. Ndo maintain. Mazvita. Kuya. Mungai. Mundanai yakabau.